Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyegu. Chakukutendai netsigirisi yamuri kutipa chikuona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchikomenda zvakare. Ndofunga mazuva nemazuva tinokupai nyaya dzakasiyana siyana dzekumatare, kumachangamire tinokupai nyaya dzekumatare, kwana sekuru tinokupai nhau dzekumajeri. Tokupai zvakare nyaya dzinenge dzichiitika munharaunda matigere tisingakangamwe nhau dzine chekuita nechitendero pamwe chete nenhau dzemudzimu dzatinokupai kubva kuna Apostle Monalita kwatinoenda kuti tinonzwisisa nhau idzodzo kuti zvinofambidzana sei kuti chitendero pamwe chete nemudzimu. Ndofunga pane zuva ratakambosvika paApostle paine mukomana ainzi mukoma Tendai watakataura naye panguva iyoyo asingatokwanisi kana kutaura, vasingakwanisi kana kufamba, vaine dambudziko raivanetsa. Ndofunga vaitota zvinhu zvakasiyana siyana zvavairara nazvo, dzingava mhuka, dzingava dzimwe hama dzavo, kadzi kana rume, zvinhu zvaitika. Ndofunga vazhinji vangadaidze kuti spiritual wives kana husbands, I don't know kuti zvinozonzi chii, asi ndiro dambudziko raivashungurudza. Asi nhasi tinotadzoka kuti tione results patakavasiyira kuti pane chiri kuchinja here kana kuti zvaramba. Regai iko zvino nditaure namukoma Tendai ndinzwisise kubva kwavari kuti dambudziko iri rakatanga sei, sezvo iko zvino vakukwanisa kuzvitaurira. Mukoma Tendai makadini? Ndinosimba hangu, timakasimba. Aiwa, ndiri nani kuri sei kuno kwaApostle? KwaApostle kuno right. Naika? Kutrain zvako. Ndazvi ndikufarira kuti mugona kutaura nega kana kufamba ndatoona muchitofambawo zvakanaka. Aiwa, izvo zizi ndapona. Naika? Mudziva rofunda kabuda. Ndaright. Mungapatapedzera kuuya mai zvazvina umira mushe sekuru achitokubatira naye ndimukwanise kupinda. Paya ndafamba. Nayo chakuona denga? Ndakuona denga rechitatu chaiyo. Aiwa, tinotenda Mwari nevadzimu vedu. Naika. Mukoma Tendai mune makore mangani? Iwo zvinezvi ndiri kutena 19. 19? Samuri hanzvadzi yangu. Ndachitoti mukoma mudiki kwandiri. Aiwa. Aiwa, kuseka zvedu. Makaberekwa muri vangani mumuri menyu? Muri medu tinoberekwa tiri 6. Muri 6? Uyu muri wechingani? Ini ndiri wekupedzisira. Muri wekupedzisira? Ndimi last born? Ndiri last born. Kumusoro wekutanga musikana mukomana? Musikana. Musikana. Aiwa, tinotenda Mwari. Makakurira kupi mukoma Tendai? Ndakakurira kuGweru. kuGweru kupi wacho? Kune lowa Gweru kwauguru? Kunozwa iwo. Okay. Ndichanasocherechedza kuona kuvhiringika nekuhwara. Ndatovhiringika zvisingaiti. Zvese. Zvimwe zvinhu zvandisingazvitozvisi. Maigara nani kuGweru? kuGweru ndaigara ndichivaona inini. Ndinoti baba mukuru. Baba mukuru? Ndi baba? Ndi baba ndichitovaona. Okay. Ndio ndaigara navo amaiguru. Alright. Handei muchigara kwa baba mukuru maigara sei? Kwa baba mukuru magara ndaita ndaigara ndichishungurudzika. Nokuti ndaigara nababa mukuru kugara kwataiita ndaigara ndiri panhamo kana kuti semunhu uya unonga achishungurudzika. Nokuti zvinhu zvandaisangana nazvo zvinhu zvakati omei. Maisangana nei? Because pandaigara nababa mukuru ndairota zvinhu zvakasiyana siyana. Dzimweni dzingava mhuka, dzimweni dzingava vanhu chaivo. Ndichirota ndichirara navo vanhu ivavo. Asi ndichirara nevanhu ava chaizondinetsa nekundishungurudza inyaya yekuti ndaiti pandinorota ipapo time yandinopepuka kuti ndapepuka ndaiona baba mukuru wangu wari pasaidi pangu. Wakarara? Wakarara pasaidi pangu, wari murumu mangu. Zvochindinetsa nekundishungurudza kuti ko zvinhu izvi chii chinomboitika. Ndakavabvunza zita rababa mukuru, havana chaitaura chinhu chinozwisika, webva tobuda wobva watoenda. Dzimweni dzetime vane zvinhu zvaikurunga like mukapu dezo wotoya nazvo toti
wakomana munofanira kumwa izvinyi kuti mukure makasimba kuti pamunozopinda mumarriage munge makasimba. Saka senini semwana ndaingoti zvinhu zvinotaurwa nevakuru zvinhu zviri right ndichitomwa zvinhu zvizvi. Ipo pamune makore mangani? Ipo papo ndandiri kuma 16. Okay. Dambudziko ratanga kare. Ndakashupika nguva yakareba. Zvakatanga muriko kwa baba mukuru? Okay. Zvichiita sekudaro ndakanga ndichindomwa nechidaro. Pakumunwa paya pandaimwa zvinhu izvozvo ndo pandaizoti manheru aya kana ndawata sendorota ndichira nemhuka ndichira nevanhu ndoona penopepuka ndoona baba mukuru ari apa. Pataimu dzekuenda kogeza dzedzi ndaizoti pana ndichigeza pepe ndaiona kusikarudzi kwangu ndaingoona kwakandoita zvinhu zvakaita unga masiri unga chii zvochindinetsa kuti chii chiri kumbonasa kuitika pazvinhu izvi. Ndaitoshungurudzika pazvinhu izvozvo. Handei pamaiona baba mukuru vakarara paSedbank makambovabvunza here kana kuvamutsa kuti ko mabvirei kubedroom kwenu? Time dzandaitopepuka idzodzo ndaitovaona pasaidi ndochitovabvunza kuti ko muri kutsvagei munomu. Havana chavaipindura, vairamba vakanyara kunge vanhu vasikakoni kutaura. Otopedza otovhura dhotopo. Zvekuti ndakazobuda kubanzi zvekuti makuseni zviya ndoda kuvabvunza kudai havana chavaitaura chaizvo waitokanuka kuti wakambondiona. Zvotoshamisika kwaivo. But imi pamaivaona itozoti kana zviri zvinhu zviri spiritual fesi yemunhu kana chiso chemunhu chinogona kuchinja kuti inini mune muchitondiziva ndakadai asi kana dziri nguva dziye kana uri kurota ungava uri kutoona zvakanaka fear fesi yemunhu kana chiso chemunhu chinogona kuchinja. Imi baba mukuru maitoona ari baba mukuru chaivo here kana kuti maitoona kuti pane zvinenge zviri kutovashandisawo kana kuti? Ndaitoona vari baba mukuru chaivo. Kwete zvekuti hope inonge yakachinja kana fesi kudai haisaicinja. Vainga vatori baba mukuru chaivo. Toona kuti avo ndi baba mukuru. Saka makamboudza here maiguru? Maiguru ndaivaudza makuseni ndotovataura kuti zvindiri kusangana zvakadai. Havaingoti ihope dzekurara kunakiwa nehope. Kutonyarara haana chavaitaura chakawanda vaingoti kunakiwa nehope. Kuti muzonogara nababa mukuru namaiguru vabereki varipi? Vabereki vanga vashaya vese. Saka baba mukuru ndo vakabva vati ndinokwanisa kudii kuchengeta mwana. Wakafa makura sei? Ndandichimudiki even magrade 5. Saka ubva magrade 5 mama kuchengetwa na baba mukuru? Because kubva ndagrade 6 ndo ndatanga kuchengetwa na baba mukuru. Okay. Ndichigrade 5 pavashayika vabereki apo. Because vakatanga kushayika ndi baba. Vakatanga kushayika baba ndandichiri kuma grade 2. Mai vachibva vazoshayawo. Vazoshaya mai nda kuma grade 5. Ndo pandakatanga kugara na baba mukuru nda grade 6. Because pakashaya mai apa ndakambogara nani na vamwe vandaingoti kule. Ndabva kugara navo ndobva ndazozi baba mukuru nditore mwana ndigara nemwana. Ndo ndazogara nababa mukuru. Ndanyamutsanangura muchiti maiguru vaingoti ihope dzevakomana. Pane here pamakazomboti semwana ndimboenda kumachechi ndimbononzwa kuti zvinhu zviri kufamba sei? Right. Zvekuenda kumachechi manje sekuti wose mwana unonga uri pasi pavabereki vanhu vakuru. Unongomirira iwona kuti umwe ndaingovataura kuti tatitambotsvagawo kuti timboenda timbonasozozvo ndo paingotaura kuti usati kaba ihope dzachini dzachingouyawo handiti. Saka handina kwandakamboenda kumbotsvaga. Handina. Saka ipapo ngomatendai nazomutsanangura imi muchiti pane nguva kuti makwenda unogeza ndo pamaiona semunhu arara nemunhu. Handei ipapapo pamaiona zvinhu izvi semukomana baba mukuru vaiti kudii makambovatsanangurai sezvo maybe vanoda kuona kafeya? Baba mukuru ndakatombovatsanangurira kuti ndichienda kogezwa uko ndiri kuona zvakadai. Handisi kuzwisisa kuti zviri kumbofamba sei. Baba mukuru akati ndichazoti paunozviona nondidaidza. Dhera ndakazviona futi ndakabva ndavadaidza baba mukuru wechiuya achibva aona zvakazi pamweni pacho dzimweni dzenguva
kwazi chi unongo wangu watawo amukwazi unongo wachifunga azi chino weti dreams okay ndokutora kwangu ita bangu ngoti asashubika ndizvo unongogeza chete sudarika ndo matauro akaita tuzoti pamakore waya ma 16 17 vanhu vechikomana pavanenge kutanga kutsvaga kuti vasikana nechichi hazvina kukanganisa here zvakatondikanganisa nokuti zvekutoti kutofunga madzimai ndasikatozvifunga mainzwa chiiba ndaingozwa mwoyo wekufinyukana nevakadzi ngoti ndakandoona munhu wemukadzi udeso mwoyo wangu waitosvipa hausaitombo ndaitozwa kutoti ndinotomboona vanhu vakadzi mumberi wavo panhau yamaiguru ndazomusanangura muchiti pane pamwe pekuti imi mega makarara mairota imbwa mairota kana zvimwe zvinhu zvichirara nemi pane here pamunoti mimi zuva iri ndakatopepuka ndikatotarisa nembwa yangu ndikaona kuti shuwa pane zvanga zvichiitika mushure mekurara nemhuka idzi right mushure mekurara nemhuka idzi ndaiti ndakarara nadzo nditi pendopepuka dai so ndakatarisa nguva imwe ndaisaona chinhu handiti but pandinonga ndaakuti ndaakuda kugesa ndo pandaiona pane zvino mhuka idzi imbwa nechii ndanzwa imbwa chete imbwa dzimweni nguva imweni kana makudo chaiwo so utorara nemakudo kana mbudzi chaidzo ndofunga vamwe vanombosangana nematambudziko emaspiritual wives vanozonangura vachiti bonde remaspiritual wives rinonaka kudarika remudzimai chaiyi kana avanonyeba kunyeba kunyeba munhu unofanira kungorara nemunhu mhuka inofanira kungorara nemhuka zvakatosiyana vanhu vati kana riri kuhope hanzi aiwa ndiro chairo pamwe havo kwavari ndizvo asi kwendiri zvaitondireshera zvaitondivhiringa pamakauya pano nasekuru ndakanzwa vachinangura kuti haachakwanise kufamba ende ndaitoonawo musingakwanise kufamba zvakare chakazoti mutadze kufamba makazorwara sei panguva idiki diki right pandaita sekuti ndaitaura sekuru kuti kudai pandairota mhuka dzakasiyana siyana nevanhu vasiyana siyana chero vatanawo handiti ndakazongotanga sekunga munhu utopindwa nechando handiti ndikutopindwa nechando daso ndakaudza futi sekuru zvakare kuti asekuru ndikupindwa nechando inini mwiri wangu wanichizwa zvakanaka handiti sekuru akangoti zvinombomwa mvura inodziya nekudai but zvakaramba zvichidini zvichienderera zvichikwirira handiti ndakasvika pakutanga kutotadza kutoti chikafu chaicho kuchimedza chakutonetsa manguva diki chakutonetsa chikafu kutochimedza chichinetsa chikafu kuchimedza ipo ndo pandakamboendeswa kuchipatara akambodhiriswa kuchipatara hamba zvipatara zvakawanda pandakanda kutoenda kuchipatara ikokoko ndanga nda kutoita tsvina ine makonye ine ropa zvasikachatoiti ipapo ndachitotonga kutombozvifambira zvirinani nokuti ndaikwanisa kudini kufamba zvirinani ndichienda kuchipatara panaenda kuchipatara ikokoko kuchipatara havana chavaibata vaingozvinyaita vachimboti chimbozamai mushonga wakati maiti chirwere icho chinonzi vaingoti hatizivi kuti chii hatisi kubata chirwere apo but mushonga wakati unogona kumbodzira makonye kuti asadai zvakadai handiti tichingoshandisa mushonga waya ndakasvika pakutotadza kutofamba ndatadza kutofamba ndakutotadza kutofamba kana kuevheni kutogara kudai seyo kwakwa kutonetsa ndaitoita kutoti ndakatogara evheni kana 5 minutes ndoenda kutoda kutowata kudai kutoseya asi ndawata kudai kutotiseya kudai so ndaitoita sekutoti pane chinhu chainga chinotofamba mukati memwiri wangu kutofamba kudai so satime inofamba chinhu ichocho ndabva ndatoita sekuti ndautodini ndakutowata futi haichatokwanisi kana kutogara uze chaibata kubata zvese zvichikaka nemusana wese kuti kumira chaiko kwaitonetsa kana kugara chaiko kwakutonetsa saka ndakatowata so sekuiona baba mukuru wechizviona ipapo ndanda kutanga
izwi ranga kutanga kutoenda kutotadza kutotaura chaiko. Saka ivo baba mukuru vachizviona havaingoti zvichaita handiti. Vaigundwa vakazoti ati mboende kwatakaenda, toenda kwatakaenda kundobatsirwa. Ndaingoona nemadziso kuzwi kutanga kwako akutomedza. Toenda kwatakaenda kobatsirwa. Twakangoita zvakangoita but hapana kana change yakangoitika. Zvakaramba zvakadaro. Kuzosvikira sekuru wangu wazozvinzwa. Handiti. Sekuru wangu wazozvinzwa ndipo pakazoti ubva azwa sekuru ubva asvika ubva ati regai ndimbotora ndimboendawo naye kwendiri kuenda naye. Ndopakabva vanditora sekuru. Vanditora sekuru vakabva vazoya neni panapa. Ndosvika pandakaita panapa. Ndasvika naye sekuru panapa ndasikatogoni kana kufamba kana kudii. But sekuru vakabva vasvika neni panapa. Sekuru akati ndopandakambopondera panapa kuti musai wangu ambo ndimbozwa kuti zvinodii. Ndokuuya kwandakaita panapa nasekuru. Ndakasvika pano ndakabatsirwa. Michana ndichibatsirwa. Kusvika pandari pano nhasi kudai. Ndine mufaro wakanyanyisa. Because ndasikatarisiri kuti ndichagarawo kana kugarawo pachiya so ndichitotaurawo dai so. Ndasikachazvitarisiri. Kana even vanondiona chaiko vanotoshuphika kuti munhu mupenyu. Kuti mafa. Zvinotofunga ndakafa. Mama arwara. Ndandafa. Kufa chaiko. Michiziva kuti munhu vanhu zvekuti munhu unomutswa zviya unongafa zviya. Ini ndini ndakamutswa. Kuvafi. Ndakamutswa kuvafi. Ndakaita varazano chaiya kumutswa. Ndakamutswa kuvafi. Ndomasvikira ndakaita pano. Okay. Kumasoro kwamakamboendeswa ine navaiguru tsanangurudza iti kudi? Ini ndaingonzwa ichitaura. Vaingoti kutaura kwavakaita vakangoti mweya yemadzinza. Mweya yemadzinza. Mumuri mwenyu mune mweya urimo unongotendereremo. Mweya unongoti munhu unongofa usina tsanangudzo. Ndo mukutaura kwavaiita. Zvakazi chimbodai nekudai takapuwa zvekoshandisa takazvishandisa but hapana chakachinja. Masvika pano mapinda matare. Magadzirwa matare. Makurikafa. Mainzwa sei? Bhodhi yangu kutonzwa pandakatanga kutobatsirwa. After then week chaiko ndakatanga kutonzwa bhodhi yangu kuti pane zvaakuchinja. Because kana chinhu chaifamba mukati pandakamwiswa zvandaigadzirwa panapa ndakazoita kurutsa. Chinhu icho chobva chabuda. Chakadii? Chakasviba kusviba chaikuita black. Chachikasazwisisa kuti chinhu redzii. Asi chakati tsva kuita black chaiyo. Chimhuka chi? Hachasi chimhuka chakati kana like andiona mapisi enyama kana kuti nyama totora nyama yenguruwe inoslicewa inoiswa pabhureyi. Chakaita kuteka bando leso. Pachakasviba kuti tsva chisikazoi chinhuhwa zvisingaiti kuti pachakadonha apapo vanhu ungatori kwakatoziva kuti pane chinhu chinonuhwa. Ndicho chakabuda mukati medumbu rangu. Chabuda mukati medumbu rangu daso then chabva chazopiswa rino chapiswa. But ndipo ndatanga kunasozwa kuti ndaiti ndakadya chikafu re ndakatanga kutobikirwa porridge bozi. Matumbu anonzanga atetepa erudi. Saka ndotanga panatanga kutorikavha re ndetanga kutozwa mwiri wangu totanga kutozwa kuti izvizvi ndaraiti pane zvakutoitika. Kana muchikurangarira mushonga wamaipiwa namai guru wangu wakadii wekuti mumwe? Wandaipiwa nabamukuru. Wandaipiwa nabamukuru wangu kaita black. Waingokurunga deso wakaita black. Wekuti wakatoumwa deso waiita so waiwawa nekure. Waiwawa nekutapira. Zvakasangana. Kuti unga zvakafanana nekuti sauti neshuga zvakasangana. Ndozvaita. Pamaigara apa baba mukuru wangu ane vanakomana? Vana vakomana vanga varipo vaviri. Vaimwawo? Vanga vasikagari ipapo vanga vari kubasa. Saka paiuya maofu mai kusaziva kuti vaimwawo here anomboona chipuwa. Kusangoya kumaofu kwega zvema 2 days zvema 3 days votoenda. Ndichazobvunza hangu sekuru kuti pamakapinda mudare zvainzi chinoda kuti mai ipapo mamusingazwika kana pane chamamuchaita here?
semunhu yakabatirana kunzwa unongo uchinzwa apo neapo because kazhinji unongo itere pain kuzonasa kutoti kunasa kutera kudai kuti zvikunzi pain inonge chii achiwadza. Mashoko enyu kune vamwe vakomana vezera renyu vari kurota kana kuti vari kuita mabonde nezvinhu zvavasingaoni kana nezvinhu zvavasingazivi, dzingava mhuka yangava maspiritual wives. Kune vamwe vanotonyara kudzangana vabereki vavo zvichigadzira dambudziko, uzongonzi akadonha kana kuti akadai akurwara nezvirwere zvatisingazivi. Mashoko enyu kune vakomana vezera renyu vanotonyara kudzangana vabereki vavo zvinenge zvichiitika ndekuti kudii? Ini ndinongoti kune vakomana vezera rangu vanosangana nesituation ndakasangana nayo ngavasanyara. Upenyu hauuyi kairi, upenyu watoenda waenda. Saka ngavasanyara kutaura vabereki kuti ndosangana zvakadai kudai. Vanofanira kuti vasununguke kutaura kuna vabereki kuti vakwanise kukasika kubatsirwa nekukasika. Nokuti inini zvomutoona panapo dai ndatotogadzira ramangwana ndatopora nekuda kwekudini kwekutaura. Because dai ndakanyarara izvozvizvi ndisina kutogara zvandakaita panapo. Pamwe ndisori kunana Abrahama kudenga nemukuti onana Joshua onana Joshua. Saka mashoko enyu ekutenda Apostle Monalita vakabata basa guru kukumutsai sarazaro kudai ndekuti kudii? Ini mashoko ndinoda kungosiya kune vanhu vese ndokuti handizivi kuti vapostori ndichavatenda nei kana kuti ndichavaitei, nokuti hazvisi nyore kumutsa munhu anonge afa. Vazhinji havazvikoni. Saka handizivi kuti ndichavatenda nei, asi ndinoti Mwari vanoziva kuti vachavatenda nei, and inini wacho Mwari anoziva kuti ndichavatenda nei. Ndo mashoko angu chete. Aiwa, tinotenda mukoma tendai. Regai zvino ndimbotaura nasekuru ndimbodzwa kubva kuna sekuru kuti pavaikauya nemi manga muri mustate ipi uye vachikona muchirikafa zvaivafadzawo here sasekuru semunhu anga auya kane munhu anga asingachatofambi anga asingachadii? Ndinzwa kubva kwavari kuti vakarigamuchira sei danho chaivo. Iko zvino tatogara pasi takutaura namukoma Tindo vatikambotadza kutaura navo vachirwara panguva iyoyo. Aiwa, tinotenda maita basa. Aiwa, pakanaka. Iko zvino vandagara navo ndivo sekuru vamukoma Tendai vanonzi ivo sekuru Tinashi. Regai ndimunzwa kubva kuna sekuru Tinashi kuti pavakauya nemuzukuru wavo pano zvakanga zvakamira sei. Timbonzwa kubva kwavari nemufaro wavainawo. Iko zvino mukoma Tendai vakuzvifambira vakuzviitira zvinhu zvavo vega vasina kubatwa. Makadiko mukoma Tinashi? Ndakasimba muri sei zvenyu? Aiwa, ndina makarova smart makachena zvingaiti. Aiwa, kuburikidza naApostle wakatumwa naMwari newadzimu. Nekuti ini ndichisvika pano nedambudziko rangu ndanga ndichitambura zvikuru. Saka mapenya manje mungati nchidzokera kusmart. Rega ndichidzokera kunotenda nekuti wakuru vanoti hanzi chirere mangwana chizokurerawo. Saka nyaya yangu inoti kana ukabatsirwa unofanira kudzoka pachikoro pawakadzidza kuti aiwa mudzidzisi wakandidzidzisa ndikapasa zvakanaka. Tarisai ndiri kupenya nasi. Exactly. Aiwa, wadzimu naMwari vanobva wafara. Aiwa, zvinoda kutendwa chokwadi. Ndataura mukoma Tinashe nemuzukuru wenyu mukoma Tendai vachindisanangurira dambudziko matangira rakaita kuzosvika mati aiwa chindipewo muzukuru wangu timboonoita zvekwedu. Nazva muchinzidziva mutupo ndiani? Ndiwo ndizvozvo. Ndidziva mutupo ndidziwa. So Apostle anofarira kuti kushedza munhu nemutupo. Ndichisvika panapa ndichitanga kupinda mumatare mangu ndakati mumatare ndakatanga kupinda last year. Exactly. Tingati ndaane gore ndapinda mumatare, but pagore ipapapoka ndatoona munhana Mwari newadzimu watozarura. Saka Apostle vanofarira kushedza munhu nemutupo wake. Ndichasvikawo panyaya yenyu yakakusvitsai kuno. Regai timbonzwa yamukoma Tendai. Pamakazoenda kunotora mwana kababa mukuru, situation yavenga yakamira sei? Zvazvakaoma. Zvazvakaoma chaizvo. Zvekuti kutaura kwakumunetsa. Kugara asikachagari zvakanaka, kufamba asikachagoni. Waroi wariko zvechokwadi. Zvazvaoma. So ndakasvika ndikazvininipisa
tikati ndo situation nemwana muzaya wangu alright ndiri kumbirawo ndimbomutoro ndimboenda ndimbomutoro ndimbogara naye ndimboona kuti zvakamira sei wakadawo mbonga kakutsika but wakaona kuti nemusvikiro wandaita wachona zvavisikaiti kuti warambe wakandipa muzukuru ndikadhiraivha mota ndikasvika panapa ndikasvika nguva dzeusiku ndikabatsirwa ndikapinda mumatare nemukomana anga asikachazivi kuti ari papi kana kuti ari papi wanga asikachazivi muzukuru wangu aiwa Apostle akamira naye akamubatsira tingati kubva kuma7 kuzosvika kuma12 dzeusiku achimubatsira achibatsira tingati after one week ndo pakatotanga kutorecover zvekuti wakaita kakurecover zvakakurumidza zvekuti zvakatondishamisa zvakashamisa vanhu vakawanda. Ini hazvinonyanya kundishamisa nenawe kuti ndakuziva wangu kuti Apostle munhu unopedza kana ndichitaura shona yekuti kupedza ishona inoreva kuti munhu unoita nerudo achinyatsa kubatsira nemo kusvika zvafamba mune zvakanaka. Pamawatora mwana mamuseri madhautse kuti ko ndikasvika mwana obva ashaya kana kuti paitika zvinoitika ndinodzoka kuno ndichiti chii? Ini ndichanoita ndiri munhu tingati ndiri munhu akangozvarwa zvekuti lese kana ndikasvika mushopu ndichida kutenga kana kuti hembe kana chii ndikangoona kuti yakanaka ndinenge ndinokwana inondifita ndikatenga inobva yandifita ndinenge yakanaka edha kana kuti mota kana kuti chii ndo zvinoitika. Saka pana Apostle pandakangopinda mugedhi mawo nedambudziko rangu ndisati ndataura nekuonana nawo hana yangu yakatongofira kuti aiwa basa rangu dambudziko rangu rinopera. Saka ndakatoona kuti mukomana uyu zvinopera. But kumashure kumaibvuma here zvemudzimu izvi? Kumashure ndichikura. Kumashure musati marwara musati maziva Apostle? Ndisati ndaziva Apostle ndichikura ndandisikazivi nekuti ndakarerwa nagogo nasekuru wamai wabereki wa mama wangu. Saka waipinda kuchechi kuAFM. Saka wanga wasikaziviwo tingangoti wanga wasikaziviwo kana kuti wanga wasikabhilivhiwo kuti wadzimu naMwari wanofambidzana. Manje vechidika ava imi maporaka iye aporawo pane here pamakambogara naye pasi mukati aiyoka kune vadzimu zvinofamba so ndovaita kuti tisvike patiri nhasi nekuda kuti vechidiki kubvuma zvemidzimu izvonzi nezvekudhara izvi kulaita henyu isusu tiri kumhaisana nezvana papa ndivana papa ka vemacheche magitari vechidiki avakomana muri kuvadzidzisa zvakadii tikatarisana nekuporeswa kwamakaita pano muchitenda kumidzimu yenyu naMwari? Muzaya wangu uyu wanditori naye panapo kutozvitenda zvikuru nekuzvifarira zvakanyanya kutodarika inini wacho. Tingatitarinde pana Apostle tozoti Apostle vanoita mabasa akasiyana pano. Ndinoda kunzwa imimi mabatiro amakaita muchisvika pano bozoti muse munhu anenge aine pressure anenge aine zvakawanda zvinochimunetsa kana kuti anenge aine vanhu vakawanda kubatsira munogona kuti but Apostle atishainira ivo iri pressure yebasa. Makabatwa sei muri pano pamairapwa imimi? Ini pache zvangu here kana kuti pane dambudziko rauyu? Pese handipese maiuya pano? Pese ndaiuya pano. Aiwa semunhu anenge akatumwa kubatsira vanhu iwo kana uine dambudziko rako plus inini munhu wati kurei pane munhu anobata basa rake anotowandirwa. Saka kana iwo uchida kubatsirwa mune zvakangwarira unofanira kuzviunderstanda nekuzvinzwisisa kuti pane munhu anogona anowandirwa. Ini basa rangu randakuita iko zvino ka ndotowandirwa makastoma anouya akadai pabasa pangu ndine car wash yangu inini kuburikidza naApostle ndakavhura car wash yangu makastoma anouya akadai so anozvinzwisisa kuti regedza timumirire mukomana uyu apedze mota dzainadzo 5 achazobata yangu yechi6 paanobata anogona uye ane fast. Manda akuti unotanga kuona mafruits ezvinhu zvaakuitika ndakavhura car wash yangu kuburikidza naApostle. Nezvipi zvimwe zvamaita sofa kuburikidza nemakombo
yeapostle? Andisati ndabatsirwa. Izvezvi mabatsirwa zvinhu zvamakuona zvachinja kubva pamagariro amaiita kuburikidza nekushandisa kwamuri kuita mishonga yeapostle? Kuburikidza nekushandisa munamato yeapostle kwandinoita, makastoma pabasa wanouya uye waine mufaro uye waine zvimwe zvekutenda kuti mukomana uyu anoita basa. Mashoko enyu iko zvino chakuona muzukuru apora, mashoko enyu kuhama tozoti makatomboita zvechisimba kuti mwana aite se auyepo, sozo kune dzimwe hama izvo dzakavharirwa mumba unzi aiwa chitoita kutongoita zvechechi chete, ngatimirirei anoindi mwoyo yapapa, ngatimirei matombo amadzibaba aya anotiporesa, ngatimirei kani chino nechino chekumachechi. Imimi matora mwana, mashoko enyu kuhama dzichiri kuvharira vana kana kuvharira dzimwe mhuri kuti dzisanobatsirwe, dzichitaiwa izvi atiite izvi, izvi toita izvi, ngatisaitei izvi, vachitozosvika pakuuraisa vanhu nekuda kwekuti vanenge vasingabvume kana kuti vasingaenderani nechitendero chinenge chiripo kubatsira munhu. Aiwa, ndinoti kuhama dzangu kune wose wakateerera, ndinoti wadzimu naMwari zvinofambidzana uye zviriko, nekuti ini ndakazviona, ndakasvika panhamo yekuti ndaishaya kuti ndoita sei. Apa ndichikura ndichidzi mwana akangwarirwa, mwana ane chipo, mwana akangwarira, mwana ane chipo, kudai sopfuma zvese zvakati parakata kuparara, ndikasara ndiri pazero. Ndikasvika pakunamata nekunyengetera nekuzotsvaga kuti chii chiri kuitika, ndikafamba ndikasvika pano pana apostle akanibatsira dambudziko rangu svika pari zvino. Iko zvino pandakabatsirwa tingati ndatanga matare angu, ndichiri kufambira nhau dzematare, ndatanga matare angu mulast year. Iko zvino ndakagona kutenga mota yangu yakanaka yakachena, ndakatenga Honda Vezel. Mzada ya zvichokwadi, ndoda kuti nditende Mwari newadzimu, zviri zvekunyepa, ndakatenga Honda Vezel ye 13,000 US. Yes. Kuburikidza naApostle nekushanda nesimba. Waroi wanobata pfuma yako. Saka iko zvino ndinoda kuzvitenda zvakapfurikidza. Mashoko enyu kupesera kuna Apostle ekutenda, takatarisana nezvese zvamanazvo iko zvino, nekuti mota 13,000 maizomborangarira here muchaitengawo muupenyu hwese? Aiwa, ndanga ndisikazvirangariri. Mashoko angu ekupedzisira anonetsa, nekuti ukaitirwa zvinhu zvakanaka zvakapfurikidza unotadza kutenda. Zvinonetsa kuti unyatse kugona kuzvitenda kuti unongogona kutaura mashoko mawiri, ndinoti Apostle rangarirwai newadzimu wenyu, basa renyu rienderere mberi. Ndo mashoko andingagona kutaura kuti ndindogona kuti ndinotenda kana kuti zvinonetsa. Ndo mashoko andinosiya kwavari. Aiwa, tinotenda sekuru nekumira nemuzukuru panguva yakaoma. Iko zvino achatika sekuru vakandiregerera, but iko zvino anenge akuti aiwa sekuru ndinomatenda, ndoda kuti ndo vamwe vevanhu vakaita kuti aiwa ndimuka ndifunga mamunzwa tsana kuti ndakamutswa kuvafi. Aiwa, ndinotenda Apostle wanotikurudzira rudo, kuyanana, kuwirirana. Wanoti wadzimu wanokomborera munhu akachena, ane maoko akachena, ane rudo newamwe. Ndo zvatinokurudzirwa naApostle pano. Aiwa, tinotenda mukumatinashe maita basa. Ndofunga mazvinzwira muri yeZimbabwe vandikutaura navo ndivo sekuru vamukomatinashe vakauya navo pano, vasingatokwanise kufamba, vasingachatauri, vaine zvinhu zvaivafamba mukati mumuviri wavo. Vakanga vari munhu aisangana nehope kana kuti maspiritual wives pamwe chete nekurara nemhuka, asi zvese izvi zvakasvika pakuzopera. Vasvika paApostle vapiwa makombo akasiyana siyana. Iko zvino regai nditaure naApostle Monalita ndinzwisise kuti dambudziko iri pavakazoriona kana kuti pavakavheneka kuvadzimu vavo naMwari vakaona zvichibva pai, uye vabatsira vanhu vangani vane matambudziko ekusangana nemaspiritual wives nemaspiritual husbands. Tinatsonzwisisa kubva panyaya idzi.
ndofunga iko zvino ndagara naApostle Monalita kuti tinyatsonzwisisa nhau dzine chekuita nemaspiritual wives nemaspiritual husbands, timbonyatsoonzwisisa zvakare kuti ko mhuka dzinozopindira papi pakusvika pakuita bonde nemunhu, kungava kuhope asi kune vamwe zvakare vanoita bonde nemhuka live tisingazivi kuti misikanzwa yevakomana here chii chinenge chiitika. Asi nyaya dzese idzi tinodziunza kuna Apostle Monalita anoda kuti ndivo vanodzinzwisisa kuburikidza nevadzimu naMwari. Apostle makadii? Ndiri pangu Elizabeth, uri sei? Aiwa ndiri nani, makachena zingaiti. Thank you. Aiwa, you are looking good. Unofunga kana paine vanhu vasina kukudzaika vanenge vachirwadziwa. Thank you. Naika. Rakadii basa raMwari nevadzimu? Aiwa, basa riri kufamba zvakanaka. Naika. Arimbotadza Apostle, ndaona mukomatenda vari kubwinya. Yeah. Patakauya paya mafambira vaita vakabatiranwa kunzi vapinde mumatare zvanga sina kumira mushe. Ndofunga Apostle ndoda kudzoserai kumashure. Ndofunga takambotaura nezvayo nyaya yamukomatendai asi pakanga pasina ivo izwi ravo nekuda kwokuti vakanga vasingakwanisi kutaura. Mukomatendai vakasvika sei panzvimbo ino uye dambudziko ravo chairo rakanga riri papi? Okay. Tendai akanotorwa nasekuru vake kubwera kwaairwara ari kwatete wake. Okay. Sekuru wake munhu akanga ambouya kumatare before last year, so akaonawo simba raMwari, kubata kwaMwari nevadzimu pakati penzvimbo ino. Saka pawakanzwawo kuti muzukuru wavo atambudzika zvawese ndo pavakamhanya kunomutora. Okay. Achipinda mumatare paakasvika zvanga zvakamira sei Apostle? Zvaibata zvainzwisa tsitsi because kutaura chaiko anga asingagoni kunyatsotaura zvakanaka. Airwadziwa, airatidza kuti he is in pain zvimwe zviya. And kugara anga asingakwanisi kuti agare more than 2 minutes akanyatsogara. Anga ari munhu akugara akarara. Pandatera nawo ndofunga kwatsanangura kuti ndairota kana ndichiita bonde nehama dzangu asi ndaigona kumuka baba mukuru vari paside pangu. Zvaifamba sei Apostle? Baba mukuru vaizongoereka novamo here pamakazovabatsira vanhu ava makaona kuti chii chaitika? Okay, chinhu chaitika ndechekuti bamukuru munhu anga ari mucult, a ritualist, okuti waitora kushandisa mwana nenzira dzakasiyana siyana. Zvinowe ndizvo zvaikonzera kuzoti aite weird dreams akadaro. Kungoti kunouya imbwa, kunouya hama dzake, ndo zvinoita varoyi, ndo zvinoita masatanist. Vanokushandisira zvinhu zvakasiyana siyana, mafesa akasiyana siyana, even nehama iwayo chaiko, kuti ungove neconfusion mukati meupenyu hwako, kuti usanyatsonzwisise kuti chii chiri kuitika. Handiti unogona kuunzirwa kana tomboti utori munhu pamwe akaroorwa, unonzwa mumwe achitaura kuti Apostle ndotogona kurota kana kuti mukadzi wangu chai akatorara paside pangu but ndorota takarara tese, sitabva kutoita bonde tese but ndorota takarara tese. Zvinenge isainzi dzevaroyi, isainzi dzevaroyi dzavanoshandisa idzodzo kupa confusion mukati mevanhu. Yes. Pane mamwe matestimony Apostle amunoti kana kuine matestimony evanhu andabatsira sofa maspiritual husbands nemawives andaneta nawo, pane here vamwe Apostle vanoenda vaine matambudziko akafanana neamukomatendai? Akawandisa varume vakadzi vakawandisa. Nditotauri kuti unoona kuti Elizabeth wamwana havadika kupa matestimony, anongopupura saizvozvo kana asunungurwa, but kuchizomuti chiuyai mupowo matestimony vanhu vaone simba raMwari kuti zvinhu zvinotopera. Nofanana nevanhu vanoita vamasturbation chaivo, zvinopera zvinhu zviya because it's a spirit handiti inenge yaiswa
mukati memunhu kutoroyiwa kwaanenge aitwa but vamwe havadawo kupa matestimony but vakawandisa vanhu vanoshandiswa nezvikwambo izvozvi izvi zvechirume zvechikadzi mukati meupenyu hwavo zvichiuya nenzira dzakaita se dzakasiyana-siyana kuhope. Yes, but mukaapostol chinozoita kuti tisvike pakuti munhu ari kurota achirara nemhuka zvinonyazofamba sei? Right, chinoitika ndechekuti mumakauti mune vanhu ava handiti mune zvinhu zvakawanda zvavanoshandisa mazizi izvi zvimablack izvi zvimasavara izvi handiti zvimageko malizards chaiwo makonzo marats makets chaiwo handiti zvinhu zvinenge zviri mukingdom yevaroyi handiti zvavanoshandisa nyoka zvavanoshandisa kuzoasaina kumamisheni avo kungoti zvishungurudze upenyu hwechi upenyu hwemunhu. Saka uchizonoti munhu anogona kuti ndarota chiri chimhuka iri katsi iri nyoka iri imbwa yauya kuzorara neni, you see things like that. Zvinhu zvinenge zviri mumacoven mawitchcraft coven. Ndanzwa sekuru vachipawo uchapupu kuti aiwa panapa zvinhu zvangu pandakatoya zvakanga singafambi asi zvino ndakatosvika pakutenga mota ye13,000 saka ndati zviri kufamba sei zvikanzi aiwa pandakangonoshandisa zvinhu zvangu zvakanaka zvinhu zvangu zvakatanga kufamba handeipa kushandisa makombo zvakanaka aposto. Kune mumwe munhu wekuti unogona kumpa zvinhu unodai anonoita zvake ega zvaramba kufamba ozoti aposto vaya vaiti hamusangana nemachallenges evanhu vakadaro. Yes, zviripo Elizabeth. Unoona senge sekuru waTendai munhu akauya abuda basa ndofunga akatopa testimony pathis ningirikini yes mbit news munhu akauya atobuda basa kuBulawayo kwaaishanda kumaChina then zvakangoitika kuti akasangana nemusikana waakasangana naye vakawirirana kwakubva wasangana pabonde. Saka kubva ipapo akatanga kurota musikana waye achitomuinga vachiita bonde kuhope then zvichibva ipapo akazoona kwakuchiuya wakadzi wakasiyana-siyana manje waakuita bonde naye zvikamukanganisa upenyu hwake zvakanyanya kuti hapana even mota yanga ainayo zvakaparara zvese munhu akatembenga ane mota before but zvakaparara zvese nekuda kwokuti anga asangana nemunhu anga ari kukingdom yemasatanist handiti mumakauts imomo saka akatorerwa zvakanaka zvake zvese saka akatanga kunge achishandiswa handiti saizvozvo so zvinhu zvakazoitika ndezvekuti pakumudhilivha kwandakaita munhu wekuti zvinhu zvakatanga kumufambira akavhura chibhizinesi chake paMalborain shopping center apa handiti saka munhu aitodzoka handiti kuti kana ndambokwanisa kuvhura bhizinesi iri ndonamba ndichidzokera kuna aposto kuti makastoma zvinenge zviri kudai handiti makastoma vanenge vari kuita ma1 saka tairamba tichiita se tichingobata minamato tichimupa makombo ekunoshandisa mamwe ekunoti anokushakushawo pabhizinesi rake then akazenga akuuya kuti apostoka handichatogoni nemakastoma ndakutotsvaga vashandi ndikati inini wacho ndakatovhundukawo handiti ndikati shuwa zvikanzi ndakutotsvaga vashandi vanondibatsira handiti saka munhu akatotsvagawo vashandi vake vanotomubatsira pabasa nekuda kwekuwanda kwemakastoma. Ndichidzoka pane zvawabvunza chinhu chinoitika ndechekuti ukave nekutenda uye nekusada kujamba kuti apo waenda usati wauya panapa wamboona kachenji iwewe pekutanga chibva varamba wakabatirira but tine problem nevanhu wekuti vanoda kuita kunge sevarombeswa handiti kuti ngazvibva zvatoflowa ipapo aiwa unoona machenjisi mbijana then iwewe nekuweloyawo kwako handiti kumatare aaposto munaniti unozoona kuti
nekuremekedza. Unoona kuti Elizabeth chimwe chinhu chinoita kuti vanhu vapesane nemablessings avo. Ukatanga kuda kundiona mauriro awamboita pekutanga uine respect yakanaka handiti nekakutya kake kuti uyu munhu waMwari handiti saka ndinosanwa kuziva pekugumira. Ukafarisa uchizoda kuita zvisizvo nekushora nekudi ndopoonoona kuti zvinhu zvako kana zvanga zvakumboratidza chiedza chakanaka unoona zvadzima. Saka uramba uri munhu ane respect kunyange ndikafara newe ndikaseka newe zvinengei nekuti ina handiiti shumba pavanhu handiti handiiti shumba. Ndoda kuti munhu asunungukewo paanosvika akaremerwa ngaasununguke ngaafare kuzoti pandau yapaka matambudziko angu akuzopera. Saka ukateka advantage yekuti vari kufara neni vari kuseka neni waakuchitadza kuteedzera zvandakuudza nemazvo. Kana ndakuti muka midnight uchiita munamato wakati kombo yakati uchibata kombo muka midnight. Kana ndakuti muka na 3 am muka na 3 am handiti. Kana ndati muka na 5 am muka, but ukazita zvazvo kuti ko ndikangogeza na 7 inini ndini pamwe yandinge ndichitozoti wainda kuti muka na 12 uchigeza muka na 3 uchigeza muka na 5 uchigeza. Saka ndopanopesana vamwe ipapo nekusunungurwa kwavo. Yes. Tichipendera Apostle ndofunga kune hama dziri diaspora dziri kusangana nematambudziko aya but vanenge vachinyara kuti ndikauya vanhu ndinozoti chii ndobva kuno kwandiri kuUK shuwa ndoenda kudzika kuna Apostle kuti ndipei chakati nechakati ko hama dzangu dzinozoti chii dzotanga kuti makamuona akaromba akazoita sei kana kuti zvinhu zvadzika kuti achikwanisa kuuya kuti anzwise kuti zvadzika nei haachakwanisi. Hama dziri diaspora munodzibatsira sei Apostle? Right, vari kudiaspora ndinovabatsira online, vanopinda mumatare avo online. Kana pane tomboti pamwe mweya unogona kuona kuti munhu anoda kuti aitirwe zvakadai zvakadai zvakadai. Saka tinoita totumira package yacho handiti then ikoko futi ndinogona kukuudza zvekusanoita handiti tonamata tese pafoni ndotokuudza kuti ita so. Kune vanhu vari kutozouya anenge atoona a big change mukati muupenyu hwake. Yes. Handi Apostle vanoda kukubatai vanokubatai papi? Vanondibata panhamba dziri kubuda pascreen. Uyezve ndakavhura YouTube channel yangu. KuFacebook it's Apostle Monalita, kuYouTube it's Apostle Monalita Spiritual TV. Then ndakavhura TikTok like yesterday. Tongoti yesterday. TikTok yakanzi Lioness Mona at Apostle Monalita. Yes. Aiwa tinotenda Apostle nekutiudza kana kuti nekutipa zvakajeka pamusoro penhau yaMukomatindu because pandakavaona nepandaona nhasi ndatovashaya ndikatoti ndimi here kana kuti vakatoti aiwa ndakamutswa kuvafi ndinoa statement rangu achikudza kuti inini ndiri Lazarus chai ndakamutswa pai ndakamutswa kuvafi ndikatoti regai ndichanzobva kuna Apostle kuti vakaita sei kuti muite sei musvike pamuri but tinoziva kuti aiwa midzimu naMwari ikabatana munhu romangwana rake rinojeka. Aiwa tinotenda Apostle Monalita ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe Apostle vachitsanangura maitikiro kana kuti zvainetsa pasituation yaMukomatendai. Ndofunga vazhinji makaona kasmall video katakakupai last time tichida kuedza kutsanangura kana kutaura naMukomatendai asi zvese izvi zvakakona ndikude kuti izwi chairo raisabuda kufamba vaisafamba kugara vaisagara more than 2 minutes vanenge vatodona asi rutendo ruchibva kuna sekuru vakati aiwa inini kwandakabatsirwa regai nditorewo muzukuru wangu tinobatsirwa ikoko kwa Apostle Monalita. Vakasvika vakapitirwa matara avo vakaziva zviri kunetsa iko zvino vato uchapupu vakutopa uchapupu vakazvigarira ndofunga mavanzwa vachitsanangura pavakanga vari nepavava iko zvino. Kana uine hama yako yaunoziva iri kunetswa nema spiritual wives nema spiritual husbands kana nemamwe matambudziko ane chekuita nekushungurudzwa
pangava nechivanhu, pangava nemadzinza chaiyo, varoi chaivo, zvese uyai kuno kwa Apostle Monalita. Endai ku YouTube channel yavo Apostle Monalita Spiritual TV, kana pano paZim News BT TV, kana mkaenda ku Facebook, TikTok manzwa mahandles Apostle. Unoenda ikoko, kana usingari zvakareba ku TikTok unongonoonawo tuma clips to Apostle zuva rako rotoendeka. Kune vanonyara ndiwo mukana fonai tinongokusvitsai kuna Apostle chinyararire kana kuti muchiwande munobatsirwa ikoko matare enyu zvino zvokufambirai zvakanaka. Tinoti munhu wese anoti inini kana ndichinge ndabatsirwa ndichada kutenda hazvimanikidzwe, unogona kungotenda nako na Apostle pasina kamera, asi uye mubatsirwe musanyare kubatsirwa. Wanda kubata Apostle, namba ndodziri kubuda pa screen. Tisosangana zvakare pamamwe emaprograms Zita, ndinonzi Elizabeth Nyagoni chiti chisarai.